Nditori. Tifunge yarara ichichechenyana usiku. Akafana mai vakanaka chaizvo. Toona kuti mune mamwe mazai here. Ine mazai akawanda. Ine tuvana 4 kwasara mazai 3. Kutochema mwana. Muchema mwana? Zai. Zero ndonzwa mwana chema ngati. Ndo muna Chirau. Manje Chirau anza anokandira zvokutu. Chirau ndiani? Sikure ukinonzi Chirau. Chirau ndio baba. We black. Ai. Uyo. Chirau. Chirau. Motani mazai mangani. Akandanganie. Asi tusoma. Ava ngachiri kutanga. Koita imwe yakapinda kuti ani mazai. Kana uida kuti ukabisa dzimwe unobisa zai wesamo. Anesu. Ine rusheshe. Handizivi kuti inachechenyese here. Ibe. Aiwa zvichaiti. Ine mazai akawandisa. Makungu anoti gwagwa anoya achidya mazai. Zvino haazofusa huku anoya unhongayo achienda. Aya anenge akusaita. Aiwa aya achaita. Saka anouya achingonhonga aya. Kwakaita se? Ndoaya anenge asara aya. Handi huku inochechenya vanhu akatadza kubuda vana. Anenge atadza kuchechenya aya. Samune munoti nhiyo mukati mo. Munenge musina penyumvura. Inenge ichiti mvura kuchi. Mvura chete. Ende zai rakaura rinonhwa sei? Iwaya anopera kane magungu. Makungu anoya achinhonga. Manje mamwe ndinavasira masoro. Kana mutoilet. Uchi? Kana kunokana muzera toilet. Asi zvekutongosira makungu kuti adye nzvo. Haazonetse diki. Haazonhonga. Gungu rinokwanisa munesti umu. Gungu? Rinotopinda umu rikanonga rikuenda. Ringa rine zvivindi. Saka ndandangoisirai kuti rakapararudza. Ndandangoisira kuti ize kupinda. Tozoiti rakakandirwa kudhara iyi. Kaka ukanga wabisa dzikaningiro wesa mamwe maningi manyowani wesa rimwe zaimo. Zviri kutanga uchechenya dzinosvopinda mu. Zviri kutanga kurarira. Twana twatongwara. Twanezura. Tobuda manje. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magroup edu matatu ayo anoita huku 4081 rehuku, mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko, murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.